Saka wakutaka kuti mukadzi uyu ndimudzvanyirira kuti iwo wanyengwa nomumwe murume. Chinzwai 6 months mukadzi achitaura kuti havati nemurume wake. Murume uya padare oti kunyangwe tange tiri tese ndaitovata naye kana achida kana asingadi hadi. That is not normal. Ndakamurambira nokuti mwana uyu tinotomuerengesa. Amai, muritaura nyaya nhatu. Handiti mazvona. Muritaura nyaya yekutengeswa kwemba. 1. Murikutaura nyaya yekuti vakabvira vari kuchikoro vachidanana. 2. Yechiri 3 ndeyekuti uyu achisanangura kwatiri isu kuno ari kuti mudzimai wangu uyu anga ine mumwe murume waaidana naye kudhara. Ndokubva ndabvunza kuti uyu wakutaurirana nemunhu wakasiyana naye sei? Imi kana mutaurira makutoprovoka muramu kuti hazvina basa. Why? Iye akaroora ari muramu. Zvazvinoita pamafoni awo. Foni inoti munhu akataura. Ndakachidwa message dzandakahaka kwamuri. Mukataura nomwana wozvenze ndanchidzaka. Ndikataura nouyu ndanchidzaka ndikati dziri foni. Iwe foni yako iyi tikaibata inotaura chinhu wani. Saka nyaya dzake dzine dziri dzokuti iye unobika nyaya dzokuti dziite dzokuti mukadzi waita zvinhu zvakashata nokuti iye waita zvinhu zvakashata watengesa imba akatengesera girlfriend raanodanana navo. Saka wakutaka kuti mukadzi uyu ndimudzvanyirira kuti iwo wanyengwa nomumwe murume. Chinzwai nyaya yenyu iri mudare rino haisi yemapropati. Kupedza takutsanangura zvakati ndeyekuti imba yevanhu ava the last question yemutongi anobvunza general manager anobvunza kuti imba iripo here kuitira kuti kana inzwai zvinoita nematare edu customer laws. Kana ava vanhu vasina imba anoroora chete nemuroorero wakasiyana neunoroorwa nemunhu anichi ari mumba. Ndozviri kubvunzirwa nedare. Pfuma yamakakirema inobuda ndo yamavinga ndiyadini tinoibuditsa nhasi. Asi tinoda kuziva kuti isusu hatifariri kutaura zvepfuma because pfuma haikoshe. Chinokosha ndechekuti vanhu ava vane mwana uyu anofanira kurerwa zvakanaka nerudo rwakakwana nevaviri vakamuita kuti avipo panyika. Ndo basa redu, ndo ranga riri renyu futi ende rinofanira kuve renyu. Zvimwe zvese izvi hazisi very important. Tiripo ndechekuti ava vanhu vakapinda mugumbezi vakazvara munhu iye a1 saka awe kwamadyira nemune wakanyandorwa movha mwana wangu saka zvaura kuti musiyamwa nachaurura pandio vese tabatana pamwana uyu. Handiti muti pane angarambira. Saka ndopada kuti mwana uyu arerwe zvine rudo nevanhu vaviri ava vakamuita. Zviri kuvanetsa pakati pavo tikazviteresa neenguri yamina yevatete yekunyanya kuda kuti uyatadza tinobudisa no answer but resistance inokura. Chatiri kuda dai mataura zvotaurwa nedare riri kubvunza tinobvunzire vanhu vavatana zvavo. Tinobvunzira vanhu vavatana kuti ndo rudo runovakachinyika. Saka 6 months mukadzi achitaura kuti havati nemurume wake. Murume uya padare oti kunyangwe tange tiri tese ndaitovata naye kana achida kana asingadi hadi. That is not normal. Pamusoro ndo zvandairamba izvozvo. Amai, pamusoro nyaya dzatiri kuda kuti tinzwe mudare redu muno ndedzevanhu vaviri ava. 2. Uyu zvaari kutaura nezviri kutaura tozvipesheranisa toona ari wrong kuti imuwane pfuma iyi. Nokuti mukati imimi munoda kutsanangura zvekutengesa ukaita imba, munoda kutsanangura zvepfuma yenyu, munoda kutsanangura zvekutadza kugarisana kwada kuita mumba. Hatichazvikwanisa. Hapana kwatinoenda. Uye atitaure chinhu 1 uye vamagumbo toda kuti muzive kuti imi muri muchawanikwa makaroorwa. Tiri kugadzira uyu neuyu yavane kwavo kwavakaroorwa. Tiri kugadzira uyu neuyu saka tatitezvara wake ndiye asingabvi padare redu avepo. Ava vanhu kana vachirambana
baba vari ngawabude pachena kuti havashandana vasanyengedzane nokuti mangwana munoda kupinza mumwe munhu mudambudziko makumbo achawana anoda maofa achawana akahengwa pano ruomwe anokuvara afirei munhu ngozi takuisa mumbi muupenyu hwevanhu uyo achawana achakahenga umwe gero uyo anobata bhodho achatema muko waakahenga ikodzero yake nokuti murume wake takonza ngozi nekunyeperana tinotaura irentidzo iyi ndakula kuti nyaya yekuvharwa tete yemurume chakandinetsa ini ndazvoka rimwe zuva kumba ivo vadzivai vangu vachibva vanditi francis haasi kufonera here ndiye murume wacho iyi ndikati akwete akamufonera ndikati apamwe achafona zvake ndikati akamufanira nenyaya yezvizvi asi yekukumbira kurekirei akazondifonera kwa mangwana acho kuma hafu 10 tinomva ibrekiya tiri basa achibva afona zvikanzi baba sematakandidewati ndokumbira kundiregerere handinakuziva zvakuita nemukadzi wenyu hamuzvide avagera avazimai vangu ndareta pika wane pai hajeni takandifonera inini handisi francis inzwa ukama hwekutorwa nanaatete avo francis akuti baba kuranida mai vake ka vaitaura iwo uda kuziva kuti vaitaurei ungazvipedze ungazvipedze here zvinoitwa nevanhu visipo haungazvipedze kana auya achida waudzwa nanaatete avo kuti munhu wauri kufungidza kuti anga achitora mukadzi wako ndamai vake ava havatori handi ndo zvamataura ndizvozvo saka mwana waatete vake sematsanangurwa zvamboitwa natete ndofunga indiripo regai nditsanangura mamiriro zvakaita wongu munhu ndakambofambidzana naye andisura kumashure uko ndisati ndatosangana navakongana vangu chimbomira kuti maizviziva here kuti ndimwana wake ndaamagumi amai vake ndaamagumi ndakatozozviziva patoi pamberi kumashure uku ndasingazvizivi saka pandakazoke ndakutaura natete vangu chivauzoti nemukomana waudi ndinofambidzana naye ndopavanditi ndiwokupi pandavatsanangurira ndopavakati ai mukomana uyu mai vake vanoera achipa munhu hazviti kuti muite sei mufambidzane nekuti pantori neukama namai vake ndati ndasingadii ndasingazvizivi alright tikutendere neold version case imi mune vana 5 ishu yekunyengwa nafrancis muri musikana hatingaitaure nhasi tikataura chokwa it's too old to talk about it kana francis wacho achitokura tokuma40 chakuti kana 42 43 unoti atomudhara imi matochemberekai iye angatazikuita mudhara nini saka dhati issue haifaniri kuti haikona kuinjecta pamaeras enyu kuti ikirete chaos manzwisisa question iripo ndeyekuti imimi pachenyu semurume nemukadzi uyo faustina ati iye ndinoda murume wangu iwe ukati unoda mukadzi wangu handiti saka muri kuda here kuenda kumba kwenyu munogara zvakanaka fine izvi kuda mambo ini zvaaaakuira naonazvo here kuti munoda kudzoka kunogara mumba menyu zvakanaka mai musamanikidzwa taurai makasununguka ose patiri kutenderera chatiri kuda chatiri kuda vana atete chaita kuti muuye kuzoreva pfuma muchimirira hanzvadzi dzenyu dzisipo ndokuti imba yacho iripo usati maenda mberi muchikubatai kana aida kuti aroore zvakanaka mwana uyu asina undurana 15 years uno mukadzi usina kana mai vanhu vanoita kuchembera kuti kupenda kuita 100 years asati aro asina hanoroora chete isu tiri kuti nyangwe dai akaita 20 years asati aroora kana aine shungu yekuroora mukadzi wakanooroora chete utane vana vacho vanoda kuzoroorwa chete ndo pane mhiko chete inini pacho zvakunditaura ndiri panapa ndakaroora mudzimai wangu achirerwa naasekuru tikasvika pakuzeziva baba vacho atione vana 3 asi ndakazeroora kunana baba vacho vasina kuroora futi ambuya vangu paita urwere ndikabvisira ate zvaraivavo mombe futi dzekuvaroorera kuti vana vangu vareke kurwara
zvinhu zvikafamba saka imimi panyaya dzevanhu vaviri ava haikuenda kuenda pamberi pavo sitere chikonzero dei kweziva vantu vane zana mandimanzwa uyu achisanangura kuti uyu aiti kana tikada kuti tiende pari kukwe uyu kana asingadi uyu hatombobvumirwa kuti abate miri wake handimazoa mazvidzo zvitaura uyu achisanangura ari kuti handibvumirwe kuti ndisvike pari kukwe amai ava kana vasina kuti yes handimahanzwe mashoko acho achitaura saka zvinoda vanhu vangani zvinoda riri pamusoro ndoda kungotsanangura pamototi pavataura vachiti taingosangana pandaida kutoka hadzisi nguva dzose pamwe pacho unowana zvinokubvumbura wawana zvinokubvumbura regainitsanangura kuti zvinhu zvifambe mimba yemukati vadikani kuti zvinhu hadzisi nguva dzose dzandaiti ndiri kuramba bonde pamuromo wangu asi ndiri kuti pane dzimwe nhambo paitika umamwe maincidence ekuti aindikanganisawo kuti chero kuti ndinofara mumba umu pane pamwe pazvinenge zvisingaendeke toda kukudza icho bata ndo mamiri azvazvakaita asi apa patazoita nguva yatirebeya tinozodzokera kunyaya ishu yamamambomisa zvinhu kuti ndandiri kuda kuti mumwe wangu angotendeka kwandiri andiratidze kuti chii chakachaitika papropati yedu nozvandaenda zvaasina hake kuzotendeka musana ndopaipa manzwa mambo vachiti hatisi kuda kuti mutaure maprevious kana kuti dzenyaya tinoda kutaura nyaya dzeroora dzamafambira muno zvino tabvunza kune murume unoda mukadzi wako here akati hongu tikabvunza imimi mukati hongu saka isi takuda kuenda pamberi nenyaya yekuti vanhu vaone pfuma yavo zvinotera zvezouya ini tichitaura nemudzimai wangu achiramba bunde nguva iyoyo akanditiye kurarwa nemurume pese pese zvinochemedza ndo chikonzero chaaindipai iwe uinsista nezvinhu zvekuda kunzvenga nyaya usati nyepere kuti unoda mukadzi kana usingamuda saka nyaya yako ibva wainyebvira izvozvi zvidamarara mwari atiuya uinyarara nayo nyaya yekuda kuzvipasa yakutaura nyaya iyoyo mani ndo yamunogara pasi muri nyaya kuti mana yamuna kushupa nezvimwe zvinhu zvamunonyatsoziva you refer to certain reference muchigona kuwana ari solution kukunda yatinokupai mudare handiti mukunzwa makumbo go and solve that problem munoiwana solution chinokonzera semuzwana zvimwe kana zviri social munozwana zvimwe kana zviri life munozwana mosolva maproblem amongati enyu akawanda kuti anga akatowanda kupfuura enyu but I'm living in them happily in yours you can get zvakadaro mbamwe musimo tasvika paconclusion yokuti tizive kuti vanhu ava vangangotendera nokunongedzana asi ivo pachavo vanodanana here vataurira dare kuti vanoda kuendera mberi nemba yavo hapana chakaipa ndo chinangwa chedu chese hatidi kuparadza misha inenge yambovakwa misha yaberekwa mhuri yakadaro tofunga kuti vana vacho ivavo kana tikati dzimba idzi togadziparare vanorarama sei vana panorwanzo chinoparara uswaka saka vana vanenge vaberekwa nevarume ava nevakadzi ava ndo uswa hwachona hunozokonzera kuti vanhu pavanenge vachirwa ava vana ivavo ndo vanenge vachiparara ini pandingangoda kuti tisvike manje ndepekuti kana vanhu vacho vanodanana isi totaura zvemalist avo anenge auya paanditi mapawa kana vanhu vakati hatidanane tinoenda kunhau dzevana handiti mapawa saka isusu hatina nguva yekuchange tichitaura kuti unofanira kuroora vanawo unofanira kuita sei tinongoda kuenda pajeredzwa iroro kuti tiri kuona kuti dhameji kubva musi wekutanga vanhu vachitanga kunogarisana pamusuwo dhameji re$100 mune makore mangani kubva musi wauya murume achizoroora mushamiri 15 years kureva kuti mukwasha kana wainge wakakoshiwa kuti unofanira kudzokera kunoroora unofanira kuroora nhasi iwewe mazuva wakasevha dare wakaziva kuti ndikuenda kudare wakambopfungei kuti ini ndoda kumboenda ndakatotakura zvakati because nyaya yacho unotaura apa kapasa munhu wakanga wakatoudzwa kunzi roora
chii chawauya nacho nhasi chekuti kana ndasvika kuna mambo ndikanzi zvakati ndichaita zvakati chii? muno muri kutaura nyaya dzetemo traditional. Kana wabereka mwana wako achada kurohwa, mwana wako achada kubvisirwa mombe yemumai, zvinova zvimwe chete zvanofanira kuita kuna mai vacho. Saka imi mataura kuti muri kudanana, mukadzi akati ari kuda, murume akati ari kuda. Mambo vari kuti chidipaiwo nguva yekuti mukuudze kuti munouyisa rini kune vanhu ava pfuma yavo sekuti muri kudanana. Handina kuti nguva iyi ndati nhasi vauya vakabatira. Hamuna chamauya makabata kuratidza kuti maybe samoni hamuna kutomboziva kuti claim yekudiwa kudari kwamambo ndeyei. 15 years musina kubvisa kana kusvika nhasi. Zvinotipa zvakawanda kufunga, zvinotipa kufunga zvakawanda munyaya dzedu dzatichitaura mumatare, but hatidi kutungamirirai tichikuisai kusaidi rakadii rakashata. Ndaona pane balance apo yedamage. Damage munhu anenge achibvuma kuti ndapara mhosva kumwana wevanhu yakasara 100 years, yamungadai mauya nayo munhu kuzotaurira dare kuti pamhosva dzangu nemudzimai nekudini ndauyawo ndakadai dai, then toenda pekuti makanosvika panhau yekuti muchingobva padamage kamakuenda pakuchadzwa roora, mukabva machadzwa rutsambo rwe1500 rwamusina kudii kuzenge makabhadhara. So 2 weeks kubva nhasi ndoda $600, mombe mbiri, 500 yekurutsamboko ne$100 yenhingi. 2 weeks kubva nhasi. Mapepa ndapa ndana ndini ari kupurisa vape mapepa 2 weeks. Zvinhu handina nongosituma kusvunodii. Ndisingazivi kuti nguva iyi ingambonzotamba kunzwi yezvishuma here kuti ndiwate kutsvaka kukumbira zvangamiri. Kukumbira vawanda vacho noita vakasiyana tichiedza kuti zvifamba asiwo 15 years down the line. Kana senti zvenyu kana chichi toda kuenda kuna bamukuru mumusha toberekwa takasiyana handitika, but ngozi nekumwe kuita akudi kusiyiwa mwana woukama achiita zvinosina basa mumhuri. Toda kukubatsirai kana takatowanda mumhuri medu mukaona kuti izvi zviri kuitwa apa izvi mangwana zvinochevedza isu kana vana vedu, musaregerere munhu akadaro mumusha achiita madiro. Handiti makwawa 15 years hapana kana $1 rakadai rinongoratidza cheto tambo tonogara pasi nemadzitezvara tikanodai. Handiti tinezenge taakunodzokera kuda kutsvaga kuti chii chakambenge chafosa murume uyu kuti ambotoita zvaakaita izvi, because ari kuratidza kuti zvaakatoita izvozvo zvichidaka pane zvaitomusunga kuti adii aite izvozvo. Handiti makwawa. Saka ndiri kuti inini mutemo wedu tikatoona 15 years ka i15 years kana kuti tingati mukati me15 years pane zvakanyoreranwa pasi kazi pane zvaifanira kunge zvakatomboitwa. Saka hakusi kwekuti takurumidzisa stereki kuti mu2 weeks tinoda $600, 500 kumusambo, balance yenhingi yedamage zvoedzi 600. Saka tiri kuti mu2 weeks ivo ndo vanozodzoka, handitika nezvavakabata kuti tadzoka mambo. Mu2 weeks hatina kuzokwanisa kuwana zvamanga kuchireva chaizvo but zvatiinazvo zvezvizvi. Handiti ndo matano hakusi kudzipana zvavari kutotaura izvozvo izvi hazvina need yekuti titi ngatitambanidzei nguva. Tinoda kuti mu2 weeks tawanei. Handiti makwawa todzoka kudaro nezvatadii nezvatawana. Mudzimai nemurume wake umwe ari kubasa zvinototi vakaseparatesana nei nebasa. But
chakanaka kubudira matare pachena ndokuti nyaya dzedu dzifambe. Handiti hapana abatirwa shamuda atiudze kuti ndodawo vari kutaura dare ndivo vega. Ndosaka ndadzokera pai zvangu panhau yekuti malisti edu akamira sei. Ndamejera $100 pa 15 years. Ndingada azvazita tisina zvemahiusa futi izvozvo. Amene zvai zviriko ndoaishanda ari oga asina mixi mari. Saka ngatichengetedzei nyaya yekuti titaura nematare tisazowanikwa tine zvinhu zvakaita sepejuri mudare. So ngavatisainire. Hatisi kuti tati mu 2 weeks ndo matuka kuona kuti vawane. Handiti ari mavambo enyaya vanhu vashava 2 weeks vana tete newete zvarayo nyaya tikutaura pano malisti edu achiri kushanda pakutaurana kwatiri kuita nemukwazvo. Handiti mudzimai ngaaende mumaoko emurume wake sekutaurira kwaari kuita muchinzwa kuti aiwa ini murume wangu ndodi ndomuda. Handiti tikanyengedza matare ari wanofanira kutibatsira hapana zvatetichiti. Handiti mawana asi kutaura chokwadi mudare. Dare rofamba nechokwadi richishandisa mitemo yedare kuti kana tapinda tinofamba sei, kana tasvika apa tofamba sei. Saka kana tichitaura zve600 vali iyoyo ivhali yemombe 2. Simukei.